kulendi. Chino wani chichatadzisa mweya wa mutumwa Paul Mwazha kuzorora tachiona manje ko zvine zvitava tanyatsozifambira muri yeZimbabwe yamakadai kuteerera ndio channel inonzi Kulian TV patinokupai nhau dzese ma updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika ende tinobata pese pese tisu tinogara tiri muma streets tisu tine responsibility yacho yekuti tisafe tichivheneka nyaya tichiziva kuti idzi dzinoita kuti dzisvike kwamuri. Saka uchingotosvika pana pari first time yako zvakakosha tanga nekulike this video, tanga nekusubscribe kana usati wobva watiteera so that pese patinoya nenyaya ka notification bell kari important futi garai makabata. So nyaya iri kunetsa panapa ndiye kudai so Paul Mwazha panapa vari kunzi zvoni hondo yaita kuti vanhingirikine kuzofa vafa zvavo but vanga vasisiri munhu ane peace pamoyo pake nekuti vada kuti vana vavo vabatane. Vakaita mukadzi wavo kutanga ndiko vakaita umwe mwanakomana wavo kusideway kumukadzi iyeye mukadzi mukuru ndobva afa ndobva vaita mumwe mukadzi ndiwo vakaita futi zvekare mumwe mwanakomana wavo. Saka hondo yanga yapo ndeye kuti vese mukuru mwana wemukadzi mukuru akatanga kuroorwa akazofa mukadzi uya ndiye kuti inini ndinika mukuru ndinofanira kunge ndichiita sei ndichita take over of the church. Ipapo mwana wemukadzi mudiki zvekare inenge iri first born kuside kwa amai vake aitaura kuti inini ndinofanira kunge ndiri mutungamiriri mukuru wechechi nekuti ndiye aidiwa kana kuti aifarirwa nababa. Munoziziva muri yeZimbabwe zvinoitika pese panoitika zvinhu zvakaita sezvizvi ana baba vane choice pakusarudza. Anenge achitoziva kuti uyu mwana ndiye ingoriwo favorite kwete kuti ana kufarira umwe mwana kana kuti afarira umwe mwana but izvozvo ndo zvinhu zvakazokonzeresa kuti vaMwazha vagara vari pama 1. Even ma videos mamwe maiona vachinetsana pachinzi vada kupinda muda kuita sei sekuru muda kuvauraya here muda kuita sei babava why muri kuningirina because havachakwanisa kutora ma decisions pachezvavo. Vana ava pakazovhurwa church yakapatsanurwa into 2 ndo nyaya yakanyatsoitika yanga yakurwadza vaPaul Mwazha. Mwanakomana mukuru uya akazoenda akutungamirira sangano nekuti anga ane vake vazhinji vaaisimpisana navo ende muchechi mavo munotori nempinga kana kuti zvempinga kune vanhu vanenge vane mari the likes of vakomana vaiva uyu muridzi wemabhazi eInter-Africa uya ende ari kunzi he was part of the guys vaikonzeresa confusion because vanoti nhasi vakapindira kuchechi yavhurwa nemwanakomana mukuru mangwana vodzoka vopindira kuchechi yemwana mukomana mudiki. Mwana mukomana mudiki advantage iripo yaizoita kuti againewo ground semwana aifarirwa nababa ndiye aigara aina baba vake padhuze kana kuti ndiye aigara atakapedza odzokera kumba kunenge kuina baba. Ndo nyaya yaiitika yatora nzvimbo chechi yangoramba ingori imwe chete but mazita akasiyana iri yakapatsa runana. So vaMwazha chakurwadza yanga iri shuwiro. Ndinokumbirawo kana zvichiita kuti vana vangu vabatane vawirirane. Inini ndakatarisa nyaya iyi ndakaona kuti vaMwazha pane kakukundikana sababa. Unoziva kuti pakurera vana une zvinhu zvaunokura vana vako uchivadzidzisa. I understand fight inozouya zvakuzoitika zvinenge zvakuitika but pakurera vana vanofanira kukura vatone ma principles nema values. Chazonetsa kuda kuzovasarudza ndo zvakonzeresa hondo yese kuti zvakazokosta ivo peace yavo. Hazvisi nyore kapinda vada kudhonzerana baba vacho mwana yaida kutopinda mwana yaida kutotora baba vacho kuti ndibaba vangu ndimbotorawo ndimbogarawo navo nekuti papa kubuda pachitauro kunzi muri kutora mari yavo yese muchidya ikokoko asi panapa hatina kana magetsi chaiwo ekuti zvinhu zvinge zvichiita zvichifamba pamba. Unongoziva kuti sometimes life yekuZimbabwe hazvisi zvese zvinenge zvadindirokeke and these people vanenge vasiri up to date zvimwe zvokuti vanogona kuzoisa mamwe masystems ekuti backup solar system handisi kuti yenga isipo but tikutaura according to zvinhu zvatakaona zvichitaurwa pavideo kuti fara kunzi imimi mari yavo muri kutora muchidya hapana kana zvinhu hapana kana magetsi chinyaya dzaiitika. So vaPaul Mwazha vakunofa. Pane ma last words ari kunzi akataurwa navaPaul Mwazha kuanga kwa kuma 44 vakati zvakaoma kuma 44 vakati ndamirirwa mwanangu ndakuenda ndadaidzwa asi ndiri kudzoka zvino gadzirirai. Ndo mashoko akabuda achitaurwa navaPaul Mwazha mutumwa Paul Mwazha ndo anga ari ma last words amutumwa Paul Mwazha iwayo kuti aiwa ndamirira mwanangu ndagadzirira ndamirirwa ndadeedzwa asi ndinodzoka zvino
gadzirirai, ndo mashoko avakapedzisira kutaura. But chigumbu changa chiripo pamwoyo kuti vana vangu sei musiri kuda kubatana, sei vana vangu musiri zvinongorwadza veduwe. Unenge watomirira uchiti zvichida mwana wangu uyu ndakamutarisa achandibatsira zvakadai, mwana wangu uyu ndakamutarisa zvichazodai zvozodai. Obva waona mwana wako uyu akutenda wakadai, uyu akutenda akadai, so fight yevana ndo hondo yanga iriko kwapo Mwazha. Handizivi kuti chechi zvichazoita sei, vachazonyatsodedzana vogara pasi here, because chechi dzacho dziri kunetsa kuti dzinde mbinga mukati. Uyu anenge achitaurawo zvaari kutaura ari kwaari ikoko, uyu achitaurawo zvaari kutaura ari kwaari ikoko. But let's hope peace ichange iripo pakati pevaviri ivavava. Handizivi kuti zvichanyazofambiswa sei, pakangoita kungosarudzana. And on the issue of nyaya yemota yakabva kuna Whitney Uchivhayo, mota yekwakune Chivhayo, kana muchiri kurangarira, yakamboita kakutama kakatanwa ichinzi yarambwa kutambirwa. Asi pakuramba kutambirwa kwayo ndo pakazotanga kunzi ayewa vaMwazha manje zvinosiyana nekuti foni yacho waichaira kunani, because panenge pane tumwe tumbinga manje tuyazvandanchamboreva kuti vamwe vanenge vachitaura kuti ayewa ndiani ada kuunza mota ye, hatisi kuda kutora mota yacho iyoyo, ruda kuunzwa. Saka nyaya yacho ndeyekuti panozongobudikira mumwe, because vana umwe mwana anogona kuti akanzwa zvemota kuti hatisi kuida, baba vangu havasi kuda mota, then uyu anenge achigara nababa manje ndiye akazongotora advantage akati no, mota ngaiuye, magifts aya kutenda baba vangu kuti vanhingirikina, ende chinotori chipo cheupenyu chavakanhingirikina, chavakararama. It's like munhu akakwanisa kucelebrate life yavo. Vamwe varizotaura zvakawanda, mota iyoyo inogona kunge yakazodai. maZimbabweans vagara vari vanhu vanongotaura zvimwe zvine zvakutaurwa nevanhu hazvina nebasa rese. But for now it's very important muri yeZimbabwe kuti tingozivisana malast words ava Paul Mwazha, and kwakone madivisions akaomarara. Malast words avo ndakuudzai, but pamwoyo pavo chigumbu ndo chachiripo. I think nyaya yedu yaperera panapa yava Paul Mwazha, tichazoonesana tichizoenda mberi. But ndisati ndabva zvangu, ndisati ndadisappear, because I know a lot is going on. Pane nyaya, there is this issue muri yeZimbabwe, ndiri kuona kuti vanhu vakawanda vari kunetsekana nekuadvertise mabusiness. Kana uchida kuadvertise mabusiness rako zvewema weeks, for 1 week, 1 week and a half, 2 weeks or monthly, tikutaura izvo. So pane yatiri kurana, is sort of a campaign yatiri kurana, and tinenge tine zvinhu zvatinenge tichizviitira. Iyoyo inoricha vanhu up to 5 to 6 million per week. So inenge chirana mumaplatforms akasiyana-siyana, ku.5 Creative Studios, ku TV. Take the numbers on the screen. Torai number, taurai na .5, taurai chero na Kuliant panapa, taura zvebusiness. Please, inini mugizai kuti patikutaura zvevanhu vemabusinesses, munhu asiri ready kubhadhara for advertisement ngaasati bata, hatidi kutungotaura nyaya. But if you are ready uchiziva kuti zvinhu zvako zviendewo kumberi, please torai number tiadvertise, nekuti kuadvertise ndo kubasa. Takachimaster chinhu ichi, tinogara tanga kupedza nemi masports, business rako nenge rakubuda pamaplatforms akasiyana-siyana, engagement inenge yakanhingirina. Unotozoona kuti anga uri kurota, unotozoneta nekudaira macause kana zvichinge zvatanga. Garai matibata titaure nemi, let's do business together. Zvamanje Kulian TV, I'm out. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say